Asi Jesu akavunga paakanga ari akanguva neinstruction yaakapa ndinotenda. Thank you very much, convener, director of information technology and publicity, Baba Mariga. Good morning, children of St. John Apostolic Church across the globe. I say to you, many congratulations to our 36th anniversary of the founding of our church, St. John Apostolic Church of the whole world. Makakomborerwa vana vamutumwa St. John, nekuti muri muimba ine maguta, muri muimba ine zodzo, muri muimba ine maropafadzo, muri muimba ine chokwadi, muri muimba ine mabasa anobatika achioneka uye achipupurwa. Chekutanga ndinoda kuvakwazisa nekuvatenda ivo vakatumirwa irori basa vari verudzi rwedu uye vari president of FICZ vanokudzwa Bishop Dr. Mabhiza nezvigaro zvose zvinoremekedzwa zvedare reCentral Committee, maministers edu, maapostles edu, manational leaders edu, maelders edu, maprovincial leaders, maresident pastor, nemaportfolios ese ari kudai kuincorporatewa mukati memba yamwari nemutumwa wedu kusvika kune mukomana ari mudumbumbiri amambo Jesu. Ndodawo zvekare kuremekedza our late mother general, Mother Mabhiza, kungadai vakatisiya basa ravakabata vari panyika ino. Tinoramba tichiri tenda nekurikudza neutungamiri hwose kuna naamai kusvika kuna iye musikana ari mudumbumbiri amambo Jesu. Nhasi izuva rakanaka kwazvo ratinoda kutenda Mwari zvakanyanya kuti vawana zvakafanira kwazvo kuti tive pano tichipemberera kuzvarwa kwemba yaMwari. Ndinoda kutenda vaparidzi vose vandava kutsika tsoka dzavo, vataura mazwi ane umhizha, mazwi anovakiridza, mazwi anodzoredzera kune uyo ane nzeve dzekunzwa. Ndinoimba kuti anzwa. Tabva kunzwa elder zvenyika vachitipa nhoroondo yakadzama kwazvo, nhoroondo yakakosha zvakanyanya mukati memba yaJohani wetatu, yaita kuti ndirangarire kwazvo zuva iro raitsanangurwa nababa mutungamiri mutumwa wedu vachitaura kuti ndine zvandiri kunzwa inini Mwari vachitaura pamusoro pemapozisheni mukati memba yaMwari. Panwa ndo pamwe pakave nemapozisheni maelders. Nhasi ndaona zvechokwadi kuti having a council of elders is a great honor, nekuti they are pegged with knowledge, they are pegged with wisdom, wisdom that if you take heed of that wisdom they have, if you acquire that knowledge or that those teachings that they will bring forward to you, you yourself will also be pegged with that same knowledge. Ndinoda kutenda zvikuru kuti mumwe nemumwe ane basa, hazvina mhosva pawakawira mimba yaMwari. Ipapo pawawira ipapo vakwanisa kutenda nekunzwisisa kuti kubva zuva irori randauya chandichabata dzingadai dziri tsananguro, ringadai riri badza chairo rekuchera pari kuvakwa, ringadai riri ruoko rokunhonga matombo pari kunhongwa matombo uchienda kunesa pari kuvakwa, ungadai kuri kupinza ruoko mhomwe mako uchiburitsa mari
uchiisa kwa iri kudiwa kuti basa ra Mwari rifambe ritori basa raunongo chitobata asi chakanyanya kukosha pazvinhu zvese ndezvekuti vanhu tinzwisise nekuziva kuti everything that we do has got a foundation. And once that foundation is a strong foundation, it means kuti imba iyoyo haifi yakadonha. And I want to encourage you, vana va St. John Apostolic Church of the whole world, kuti our church has got a very, very strong foundation. Simbi dzakaroererwa mu foundation medu, concrete yakadirwa mu foundation medu, hakuna kana munhu anokwanisa kufa akakwanisa kuzvibvisa. Nekuti ikereke yakabva kuna Mwari, ikereke yakashandirwa nemuzodziwa waMwari. He suffered, he turmoiled for this church to have a strong foundation. Now we are counting years. We are now talking of 36 years today. But panotori nepaitonzi, we are only 2 months. We are only 6 months. We are now a year. We are now 2 years. But today we are talking of 36 years. We are celebrating today. Ndinoda kuti tirambe tichivatenda Mwari wamabhiza. Varikuramba vachipa simba kune mutumwa wedu. Kuti aramba akatitakura. Uye arambe achinzwa kutaura kwaMwari wake. Uye achitaura nesu. Isuwo tova vanhu tinokwanisa kukumbira chipo chekuvhurwa nzeve dzemukatikati kuti tigobata zvinenge zvichitaurwa nemutumwa wedu. Basa iri haridi mapitse, basa iri haridi ndinoziva, basa iri haridi chindini, basa iri rinongoda kuzvidi kupisa. Humble yourself. Kungozvinini pisa chete kuva mudiki, unoona kuti ari kuremere zvachose basa iri. Unoruona richiendeka nekuti rinozviita rega, nekuti muridzi unongovapa mukana wekuti akutungamirire. Ndinoda kuti ndingoti verengei zvishomanana kuna James chapter 1 kubva paverse 2. Trials and temptations. Consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Now, panguva yatiri kufamba yezvino, tiri kufamba mukati menguva yeCOVID-19. COVID-19 is a pandemic yanetsa yakonzera kuvharwa kumasangano kuti vanhu vasatenderwe kuenda kunonamata, yakonzera kuvharwa kumakampani, yakonzera kurwara kuvamwe, yakonzera ndufu, yakonzeresa zvakawanda, a lot of disturbances. But now, at this particular moment, I believe that our faith is being tested. Kuti kana tichinge tasvika panguva yekumanikidzika kwakadai, ticharamba here tichinamata Mwari? Ticharamba here tichitevera iye akatumwa, iye anokudzwa naSt. John? Kana kuti tichange takutsvaka dzimwe nzira dzatichange takutsvaka, dzatinofunga kuti idzodzo ndidzo dzinogona kuita kuti upenyu hwedu huende. Ndinoziva kuti zvechokwadi, hakuna chinhu chakaoma sekuomerwa, hakuna chinhu chakaoma sekurwarirwa, hakuna chinhu chakaoma sekufirwa. Asi izvi zvese tikazvitarisa, zvakatinyorwa kare mumagwaro kuti kune nguva yekuchema, kune nguva yekufara, kune nguva yekuzvarwa, kune nguva yekufa, kune nguva yekupemberera, kune nguva yekuungudza. Izvi zvese tikazvitarisa, we were already pre-warned, because Bhaibheri shoko jenera Mwari rakatotipa kare upenyu hwatinofanira kuti tinge tichirarama tichiziva kuti izvi tosangana nazvo, izvi tinosangana nazvo. Uyezve pamusoro peBhaibheri shoko jenera Mwari takapiwa Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene unotaura zvirokwazvo pane muzodziwa waMwari,
Dr. Mabhiza. Taka profit watikapo watana nguro. Zima tenda. Aka une kwa pachonu kwa mashofu. Jese jituku zoona shizadziswa. Na astripa COVID-19. We don't even know what's coming next. But this COVID-19 has been a catastrophe. It has come with harshness. It has come with a very disturbing system. Yakanga isina mbobvira yakajairwa nevapenyu nhasi kuti vanomborova kuchechi kana kuti vanovharirwa masuwe pekunamatira. Asi zvese izvi, I want to urge you kuti this is just a testing of your faith. Uri kuonekwa kuti kutenda kwako kwakamira papi. But now, I want you to understand that the testing of your faith produces perseverance. Kushingaira, kuramba kukundwa, kuramba kuti aiwa kunyange dai ndiedzwe zvakaita sei, I'm not going to give in. I'm not going to give up. Let perseverance finish its work so that you may mature and you may be mature and complete. Uka regera kutsungirira kuchipedzisa mabasa ako unobva waona kuti unenge wakura mukati meshoko raMwari unenge wakura mukunzwisisa kwako kufamba kwomweya mutsvene unenge wakura mukukwanisa kubatsira vamwe kana vachinge vadona. Maturity and wisdom work hand in hand. You need to acquire that maturity. And once you've acquired that maturity, and then you seek wisdom, you will now be a complete individual. Hauna chimwe chinhu chinozomufa chakakukunda kana kukurira makachikonzero. You would have let perseverance complete its work in your life. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. I love the word. If you lack wisdom and you ask God, who gives generously, he gives generously, but when he gives this wisdom, he does not find fault in you. He's not finding fault in you, but he will be more than happy for you to seek wisdom, to ask for wisdom from him. Because whether you are a leader, but the moment you lack wisdom, you are not a complete leader. Whether you are a follower, if you lack wisdom, you are not complete. No matter what job role you do in the church, as long as you lack wisdom, you are not complete. We now want to get up from that time that we're given liquids. We now need to now grow to the next phase where we are now given solids and become mature. But becoming mature requires wisdom. We need to ask for this wisdom so that when we now reach the solid stage of our Christianity, the solid stage of our faith, the solid stage of our being obedient, allegiant, and docile in the system of the church, that way, we know we are not going to be very questionable, but we are going to be people that will understand and follow as we are being directed. Zuwa iri rakadai izuwa rekupa mimba ya Mwari, izuwa rekunyatsopa mimba ya Mwari wakasununguka, uchitenda Mwari kuti Mwari tinotenda nemakore makumi matatu ani matanhatu ekuzvarwa kwemba ya Mwari. Payakatanga imba iyi tainamatira tiri pasi pemiti tichitsvaka mvuri
taijikara miti, tijidirektu wana baba edu, kutingati jikare miti, panjimbo tatuna matira, tijiwana mvuri, tijito kuti njimbo inake, asi tashika panguwa zino, yekuti, iyo chechi yoyo, yakavambira pasi pe miti patai na matira, yawe chechi, yawe ni mase, yawe ni zivakwa. We are now building schools. We are now about to build a hospital. We have got a lot of projects. We are now into mining. Now got a director of mines. We are now into agriculture. We got a director of agriculture. We've also got a director of health. We've also got a director of education. All this, if we look at it, zvirikuratidza kukura kuri kuita imba yamwari sekutaurwa kwanga kuchiita elder zvenyika. Zvirikuratidza kutambudzikira basa iri kwakaita baba mutungamiri vachigara pabhakasta 9 months vachigara pabhakasta paya vachimwa mvura yemuna mukuvisi vachiwacha hembe dzavaive nadzo idzodzo choma ndipfeke votogara vakawanda kusvika hembe idzodzo dzaoma. Votora wopfeka vachitambudzikira ruri basai. Inini ndinototi vakatopika jere rebasai. Kuti zvino zvavakapikira jere rebasai, he was freed by God. And every result of his hard suffering ndozvatakuona pano nhasi. Ndinoda kuti ngatitsigiranei nemuzodzwa waMwari. Basa raakatumwa rikwanise kuonekwa kwariri kuenda nekuti zvechokwadi rine kwariri kuenda. Ende kwariri kuenda kune mufaro, kune maguta, kune maropafadzo. Ngatitambarudze maoko edu vana vaJohani wetatu. Even in emio vaenzi vedu vari live vari kuona this program. Feel free kutambanudza maoko enyu muimba yaMwari kuti basa iroriri rigone kuendeka. Basa iroriri rigone kuzadziswa sevision ine mutumwa wedu. Ngatipedzei kuvaka chikoro, ngatipedzei kuvaka chipatara, ngatipedzei maprojects ese ari pamberi pedu Jerusarema. That city of ours. Ngati shandirei kuti ipere. Tigofara nekutenda nekupembera kuti Mwari makaita henyu. We are now seeing the fruits of our labor. The suffering of the anointed servant of God. Dai Mwari wekudenga. Varamba vachikupai simba. Rekunzwa nekuita. Rekubata. Musinganyunyute. Rekupa mimba yaMwari musinga guru mune. Tambanudzai ruoko rwenyu. Wherever you are, tambanudzai ruoko rwenyu. Muise mimba yaMwari kuti basa irori rigotendwa. Mwari vagofara. Mwari vagokuropafadzai. Tigoona zvatinenge takavimbiswa nemutumwa wedu. Ndinoda kutenda zvikuru our convener, director of ITP, for giving me this opportunity yekuti ndimbotaurawo nevana vamutumwa St. John muzuva ranhasi ratiri kupemberera our 36th year mimba yaMwari. May the God of mutumwa St. John continue to bless you, continue to give you good health, good security and protection during this time of COVID. That water that turned into a milky substance in the spirit is a very powerful prayer. Continue to drink it. Continue to bathe that water. Do not look for any other means. That is the solution. Drink that water. Bathe that water. Be on your knees. Mavipasi, moyo kunashi, miteuro ngai kwire. Ndinoti anzwa rekutanga nerekupedzisira, Mwari ngavamuitire zvakanaka.
Thank you very much, CCM. Thank